Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. At Master Key and Locks, we provide locksmith services for all your key cutting using latest state-of-the-art equipment. We program key cores to produce an original durable key for all types of cars and house keys. With this latest technology, we cut keys in 20 minutes while you wait. Days of importing lost car keys are over. Locksmith key cutting services and programming ECU cloning is our everyday business. We open locked doors for all cars and houses. We repair and install remote control programming. We have backup space for remote batteries, and we do remote leakage repair, new lock sets, key renewal and replacement, door lock and ignition repair. Call now on the numbers on your screen or visit us at 59 Central Avenue in Harare. Kukugamuchirai kwatiri kuita vatariri veSly Media TV pano semugariro tinokupai nyaya dzinenge dzichiitika munharaunda matigere. Dzimwe dzenyaya dzatinokupai panapa tinenge tichiitira kuti imi sevatariri uye vamwe vanobatsira munge muchipindira panyaya idzi. Zita ndinonzi Simba raShe wekwazvidza kana kuti Mukanya. Nhasi uno tine nyaya, tine mhuri yatinayo ine dambudziko raiwirawo semhuri. Mhuri iyi iri kuda kutsvaga rubatsiro. Ndinana tete vandinawo panapa. Regai musangane navo vakukwazisei tibve tapinda munyaya yatinayo nhasi. Tete, sanganai nevatariri veSly Media TV muvachingamise. Tinotenda makadini. Tete zviintroduceiwo musangane nemhuri yeSly Media TV. Tinotenda makadini muri yeZimbabwe. Hamuna kunge matiudza kuti ndimi vanani, ndo zvavanenge vachida kuziva kavanhu. Ini ndinonzi Violet Mubani. Okay. Indonzi Sungano Mubani. Zvakanaka. Mukaona mhuri yosvika pano paSly Media TV kumastudios edu, panenge pane nyaya inenge yatambudza mhuri zhinji. Dzimwe dzenguva vanenge vafamba vachizama kutsvaga rubatsiro asi pasina chabuda. Asi vakakupirai nyaya iyi, tinge chida kuti imimi sevatariri nevamwe vatinoshanda navo vanobatsira mupindire kuti muri ibatsirwe. Regai tinzwe kuti chaita kuti vasvike pamastudios edu nhasi chingava chitete. Ndimi munotanga kutaura ka. Chaita kuti muzobata Sly Media nhasi uno munge muri mastudios edu. Chii chanyanya kunetsa, chii chatambudza mhuri, uyezve chii chiri kunyanya kuitika kuti tizenge tiri tese nhasi? Tinotenda, rega tipironye yedu mhuri yeZimbabwe. Zvakatanga 1996 vakashayika baba vangu. Baba vangu vakashayika 96. Vashayika 96. Vanga vane upfumi hwakawanda. Saka vanga vane vakadziwo vakawanda. Saka tanga tiri 20 mumhuri yedu. 10 boys, 10 girls. Saka baba pavakashayika, pane vakomanawo vahombe vakaita udyire, ndobva vatengesawo pfuma yese. Vatengesa pfuma yese, ndobva saka baba vanga vasara havana kufarawo nezvakaitika. Vasina kufara nezvakaitika, asi havana chavakataura havo nevakomana vanga vatengesa.
Saka isu vechidikiwo takazongokurawo tava kumisha yana mai vedu vakatibereka, ndokwatakakurira. Saka kwakazongotanga kufa vanhu zvisina tsarukano. Saka vanhu vanga vangoti after 2 years pofa vanhu vaviri, after 2 years pofa vanhu vaviri. Saka takazotanga kuda kufambira kuti zvii zviri kumboitika. Noti pese futi panofa vanhu, ivo vatinoti baba vasara, havasviki panhamo dzinenge dzafa vanhu, ivo hanzvadzi dzedu idzi dziri kufa nanasisi vedu ava havatosviki panhamo pacho. Saka takazodawo kuzvifambira. Tada kuzvifambira, ndobva tasvikawo kwatakaenda, ndobva tazonzi chiedzaiwo vanoti zviti baba. Saka baba vakatipa mubvunzo wekuti chii chakatanga kufa kwevanhu nekutengeswa kwezvipfuyo zvababa, chii chakatanga. Saka isu tikati hatikwanisi kupindura mubvunzo wenyu, imi ndimungatotudza kuti muri kuzama kureva kuti chii. Saka munhu kun'anga kwatataenda uku vakabva vangoti saka iwe mudhara uri kuramba here kuti iwo ndouri kupedza vana, ndouri kuuraya vana. Baba ndobva vangoti inini ndiri kuzviramba, ndosaka ndiri kubvunza mubvunzo kuti chii chakatanga chii, rufu nekuparadza kwepfuma yemukoma wangu. Saka ndobva ipapo vakarambisisa, ndobva vangobuda mun'anga muya vakatsamwa, ndobva vaenda. Saka isi takazosvedzewa kwachifi kuchinzi tasungiswa nababa kuti tavananga uroyi. Tasvedzwa kwachifi, ndobva taenda. Isu tikanoti chifi, isu hadina kunanga baba uroyi. Baba vakaudzwa nen'anga kuti muri muroyi. Saka ivo vakangoramba vachisimbira vachiti ndiri kuda 200 pamwana. Tikati isu hadina yatobvisa nokuti isu hadina kunanga ichi uroyi. Ndobva tabva kwachifi vaye vakazongoti ndinoda kuti muzodzoka. Maanichi ndoda kuti muzodzoka. Isusu vakazotidedzera pedu tega, munozouya nen'anga yenyu. Saka nyaya iyi takangozona yatsikwa-tsikwa, kana kuti havakazotya kuti tanzi tinouya nen'anga. Ndobva tangona yatsikwa-tsikwa, hatina kuzombodzosera. Saka ndobva tazobva paya takufunga kuti toita sei futi nekuti zvatoramba zvataita. Ndobva taendazve kune vamwe. Taendazve kune vamwe, uku kwatakabvawo kuti takatobhadhira kuma 3 US. Ndobva zvanoramba kana nekuti vakaramba kurasa zvinhu zvavo. Ndobva tazobva. Saka uku takangonzi mozodzoka kana pane munhu afa. Ndo matauro vakaita. Ndobva tazoita nhamo pakafa munhu musi wa31 May. Munhu yakangoita zvekurasika njere zvezuva 1. Ndobva ati ramangwana tikazotoshedzwa chinzi akatsikwa nemota. Vatashedzwa chinzi akatsikwa nemota. Ndopa takazongonomutora, ndopa takati uyai timbofamba futi because vakati timozodzoka futi kana afa. Saka patadzokera futi kuya kwabva kwanonzi uyai ne2000 tifunga kuti toiwana ipi zvinhu zvakatotiomera. Ndopa takafamba tikaenda kumwe. Taenda kumwe vanotiti tiri kuda zvekuma 5000. Tikati nai Mwari toiwana ipi, tabhadhira 150 yematari. Atikati hatiiwani. Ndopa tazoti regai timbonzwawo veSly Media pamwe vanogona kutibatsirawo. Nekuti izvozvo tiri kutoziva kuti 2 years dzacho dzasvika ka 1 akafa muna May, totoziva kuti Mwari ufanirwa kufa manje ipapa. Saka tasvikawo pano kuti pamwe mungagonawo kutibatsira. Regai tidzoke tifambe nenyaya. Mangoti baba vanga vane madzimai akawanda. Manga muri vangani vana mai? Baba vangu vaingoti vakamitisawo vosiya. Saka vamwe vana manje ka kuti nditi tanga tiri vangani vakadzi zvakutodaiwo vana mai. Ini chandinoziva vandaiziva vakanyatsogara 3. Saka kuti ndinyatsoziva kuti vakazomitisa nekudaiso handinyatsoziva. Okay. Asi 3 ndo vandonyatsoziva vakagara. Alright. Mataura kuti vanga vane upfumi hwakawanda. Paupfumi hwanga vanahwo zvakamira sei upfumi hwamuri kuti hwakawanda? Vanga vane mombe dzanga dziri kuma 98, mbudzi dzanga dziri kuma 40 chakuti. Kuti
vana magejo, ngoro, zvinyi zvanga zvakangoiswa mugaraji mazvo. Nekuti ngoro dzaive 3 koita dzimwe dzaidzi maotakati, dzimwe dzaidzi nekuti ngoro vanga vane dzine mazita zvinhu zvavo vainge vane zvinhu zvavo baba vangu. Okay. Tichifamba mati vakazoparara 96. Kubva ipapo imi dambudziko iri rekutanga kuti vanhu vakungofa zvisina tsarukano yarakazotanga papi? Dambudziko iri rakazotanga 2000. Okay. Kuti vanhu after 2 years vanhu ofa. Alright, toda kuti tinzwe kuti mafiro avo anenge akamira sei ekuti 2 years, uyezve vane urwere here hunovabata, vane period inofiwa here yekuziva kuti ukaona tasvika muna mwedzi wakati kunofanira kushaya munhu, mwedzi wakati kunofanira kushaya munhu? Vane period. Period yekutanga ndemuna May June imomo. Ndo pavanotanga vozoti muna November December ndo panofa umwe munhu, kuti nguva yechirimo nenguva yekutanga kuda kunaya. Ndo mafiro avanoita. Okay. Kufa uku kunenge kwakonzereswa nei? Zvamunenge maonawo kunana chiremba kana kuti urwere hwavo hwakafanana? Urwere chaiwo kashoma kuti munhu apinde muchipatara ari pamubhedha. Umwe anogona ngoita semunhu ari kubudirwa nemudzimu achingotaura. Umwe ndiye anongoita semunhu akupenga, ongonorohwa nemota. Vamwe ndo vanogona ngoti kana kuti ndakwira BP nhasi, kusora mangwana otogona kuzi zvadhakwa. Vamwe vakafa paCovid apo ngonzi aita Covid zve2 days. Zvobva parara. Zvinongoita hapana anombopinda muclinic. Unenge uchitoti munhu ari right, vanhu vanongofa vatori vakasimba vakatongoti gwindiri. Okay. Imimi pamakazotanga kuda kufamba, panga pave pastage ipi apa yekuitika kwezvinhu zvese zviri kuitika izvi? Patakatanga kufamba takaona kuti sofa tasara 9 pavanhu 20. Tikati hazvisi normal, rega timbozvifambira tione kuti zvakamira sei, nekuti pakafa Covid yekupedzisira ndo pakafa akangoti ndaita covid muna March. Ndobva kwazoti muna November ndobva kwafa futi umwe musikana futi aingoita kunge munhu anobudirwa nemudzimu. Ndopatakafunga kuti aita seiko munhu? Aingoita kunge ane mudzimu, kunge zviri kungobata kuti atanga ngoti mudzimu, but aingotaura. Munoziva kuti kana kuti mamhepo, munhu abatwa nemamhepo, ngoti ndini baba vako chichi, ndo zvaingotaura. Unoziva zvimwe zvazvozonetsa taura ndini baba vako, muchandiziva kuti ndini baba vako, hamudi kuzondiombera kuti ndini baba chichi. Ndo zvaingoita nge munhu akupenga ongozopepenuka, ngoita nge munhu akupenga ozopengenuka. Ndo maitiro aingoita. Zvinochiza. Ameno tete, pane zvimwe here zvinoitika kumhuri yenyu zvamunoti izvo zvamunoda kuwedzera pane dambudziko riri kutaurwa natete vangu ava? Ini ndingangoda kuwedzera pakuti pavana vasikana apa, vana vasikana kuti vanyatsororwa vagare mudzimba, zvinhu zviri kutonetsa. Bosi tese tinotomboita nguva yekutaurana kuti wona nhasi ndarota ndakarara nemunhu wandakavata naye. Saka rimwe dambudziko futi iroro riri kunetsa futi. Chii chinenge chiitika apa? Hatitozivi. Unongori kana watorara nemunhu iyeye, murume anogona kutosudurudzwa kutoiswa saidi, munhu iyeye orara pakati. Saka tiri kutadza kuziva kuti munhu iyeye munhu rudzi. Mumwe unonzwa achiti ndiri kufambwa kana mudumbu. Fanike zvakafanana neni inini nemusikana ari kumba asara kumba. Tisi takanororwa kunenge
kuwedza, but tane dambudziko rimwe chete tese tiri vangani, tiri vaviri. Dambudziko redu nderekuti unenge uchifambwa mudumbu plus kuti uzoita mwana hauchatoiti mwana, saka dambudziko redu tatotadza kutoziva kuti chii. Plus isi chinotinetsa ndechekuti pakafa munhu ka hapana kana munhu 1 wekwababa munini wacho vanoti ngatifambei. Tisi kutozofamba kwatakaita isusu tisi takatozoita kuti hatimbofambei. But ivo havasimudze musoro, hapana anoya panhamo, hapana anosimudza musoro kuti ngatiite so, hapana. Saka zvinhu zvinototinetsawo kutadza kuziva kuti chii. Okay. Ndichikutarisai muri mhuri imwe chete. Apa muri kuti baba venyu vanga vane madzimai akawanda. Imimi pachenyu muri vaviri apa. Muri vana vamai vamwe chete. Ayo, hatisi vana vamai vamwe chete. Okay. Baba ndovatanzwa kuna baba. Saka dambudziko ramataura iri izvozvi ramataura kuti hatiti vana tinorai riri kusanganisira vana vababa venyu vese here kana kuti ringori kwamuri chete? Dambudziko iri riri kunyanya kuitikira kwatiri isusu, ndokwariri kunyanya kuitikira riri kwaba mukuru isusu. Uku kusaidi kwaba munini uku aiwa hazvisimbonyanya kuitika. Asi muchitaura nevamwe venyu vamunobarwa navo nababa venyu vese vanoita matambudziko akada kudaro? Zvakafanana kana vakomana vamwe vasati vamboroora, vazukuru vari kungomuka vachiti musana yedu inorwadza. Tikutadza kuziva kuti chii futi ichocho. Dambudziko iri ringoramba munhu wese kwababa vangu inini tiringotaura dambudziko rimwe chete. Ndozviri kuitika. Zvichireva kuti izvezvi nevana venyu vese vababa vakabva kuna namai vakasiyana muri kusheya dambudziko iroro rimwe chete rimwe chete, zvichiita kuti imimi munge muri pano makatosiyana vana mai asi ndizvozvo. Alright. Ndoda kuvhunza zvakare panyaya yekuti muri kuti murume anogona kutoswederedzwa. Munhu uyu anooneka kuti muye muchimuona here kuti ndiani kana kuti? Kunogona kungoya murume anenge akachena aringori smart, mumwe haumunzwisisi. Fanike inini wandowanzorota zvangu ndorota anenge aine sheti yeblue anotora nendebvu dzakagerwa zvakanaka, handiti ndiye anobva asvika usikosudurudza murume iyorera pakati kudai wotorara neni. Saka ndotadza kunzwisisa kuti zvinorevei. Ende dambudziko iri riri kune tese vasikana vese tinotofonerana titoudzana kuti nhasi zviri kwandiri nhasi. Inyaya inotyisa. Ndichitaura muchiti izvo kuita vana hamutoiti. Chii chinoitika pakati apa? Chii chinoitika kuvana? Chii munobata pamuviri here? Hamubati pamuviri? Kana kuti vana vanofa? Chii chinonyanya kufa? Zvakafanana neni zvangu chitaura riri rangu dambudziko. Ndofunga ndakamboroorwa imba yekutanga ndobva yaparara futi nedambudziko ripi. Vana unotoita zvakanaka, handiti ndaita mwana uya haiti 1 month anobva aita sei, anobva atoshaika. Mikaka yedu inobuda yelo, yabuda yelo kudaro mwana obva aita yelo, kuita yelo chai kunge hurwa unge chii plus kutorota munhu uchitoyamwisa ndorimwe dambudziko futi riri kuitika pandiri patiri. Saka makaita matambudziko aya ekuti mwana anoshaya after 1 month akawanda sei imimi? Inini pandiri vakaita vatatu vachingoti ndikaita mwana iye obva afa, ndikaita mwana iye obva afa, but kuti pawana anozvifambira hapana. Ivo baba vangu vasara hapana aizvifambira. Vamwe vacho vakatofira kuwedza ukoko, ndatosungirwa kumusha uko kuwedza, but hapana kana wana akakwanisa kuita sei kufamba neni, kumira neni. Izvozvi mune mwana here? Ndine mwana mumwe chete. Akasurviva sei kuti muzongari munaye munzvimbo yenge mune dambudziko? Zvandakaita manje zvakatomboda kudaro zvekubuda mukaka weyelo uyu. Saka ndakazofamba, vandafamba vamwe mbuyawo vanoita vanobatsira iva ndovakazonditi mira kuita sei
kuyamwisa mwana uyu Okay. ndikutange ndakubatsira ende for sure akatombomira kwe1 month kusvika mbuya vaya vandigadzira pamiri pangu ndopavazoti chiita sei ndakuona kuti mukaka uya wakuita sei wakubuda zvakanaka ndopakazoti chiyamwisa chi mwana. Okay. Ha, tete nyaya iri kutaurwa iyi imimiwo kwenyu zvakamira sei? Ininiwo ndofunga izvozvo zvevana ini ndakakwirira kwamai vangu uyu akazokwirira kuhwedza ndosaka akawanawo zvakamuwana zvakanyanya. Inini hangu zviri zvevana handina dambudziko asi pari pazvekugarisana mumba mune murume hando zvine dambudziko nekuti unenge uchingoonawo sekuti une umwe murume usiku ndo zvinongoti netse izvozvo zveumwe. Imimi wamunoona akaita sei? Unongorota uchirara nemurume ndo zvinoitika. Saka ipapo hauzomuoni kana kuti akapira sei? Unongoona kuti murume ndingati unoziva sehope. Unongoona kuti pane murume auya undorara naye saka hauzombofaririwo kuzogara nemurume. Ndo zvinoitika zvekuti unenge wakutongozoona kuti ingori nyashawo kutogara naye murume wacho kungotiwo kungozofambawo kuenda kumachechi zvokungoshingirira asi unenge uchitoona kuti zviri kurema. Alright, mataura matambudziko ese aya. Mukafamba kwamataura kuti makamboenda mukataura dzimari dzamakabhadhara hapana chati chachinja. Iko zvino dambudziko riri kuramba richienda mberi. Ndisingazivi vamwe vamunoberekwa navo maimbofamba navo here pamatare yamunofamba? Nekuti vamwe vari kunana South Africa handiti vamwe tinofamba navo vari kudomboshava kumba tinombofamba navo. Okay. Then tikuti gore rino mataura kuti mune munhu akashayika makutotiwo November akuda kusvika. Ndo zvinhu zvatava kunyanya kutyira izvizvi because patiri kufamba weisusuka tiri kudziwa kunzi November aakusvika ndaona padonha mumwe munhu futi nekuti zvinhu zviri kuitika mukukohwa nenguva yekunaya yekunorima iyi ndopazviri kuitika. Ndopari kudonha munhu. Okay. Ndoda kumbobvunza alright muti kune baba vasara ko kukudivirana mai vari kutowo kudii nenyaya? Kudivi kwana mai vanongoti fambai nekuti vekudivi kwana mai vanongoziva kuti ndezvekupi ndezvekumusha kwedu isusu handiti. Nyangwe patakafamba mai vasara ndonga ndimai 1 handiti. Saka tanga tinavo pese patakafamba. Okay. Taitofamba navo. Okay. Vari kuda kurwisawo kuti zvisadai. Asi vanotiwo kudii? Patakambofamba namama patakadedza baba vaitotukwa nababa avo kuchinzi imimi nekuti ivo vakazvara vana 5 vakanzi menyu mufamily makambofiwa here saka chiri kukuitai kuti imimi mufambe chii nekuti ivo vakatanga kuuraya vahomba vakanzi vakatengesa pfuma saka vaiti ko imimi muri kufamba muri kunyanyofamba kudaro menyu mufamily mafiwa menyu makambobatwa mune akambobatwa mufamily menyu pamuri kufamba muchifambira nevamwe havo. Saka vakangotsiurwa saka vakutyawo kuti ndoita senge ndakuda kuenda kumberi hazvichaiti michizvifambirai mega makazvimirira. Okay. Mamuda kuwedzera zvimwe retete panyaya iyoyi yekumhuri yana amai? Ivo pandoda kuwedzera ndepekuti ivo vangataurawo izvozvo but tiri ngori mhuri imwe chete. Ndozvandachida kutaura izvi kuti tingori mhuri imwe chete handiti.
nekuti last nenge yacho yatazofamba kuendawo kwatakaenda kwakatonzi ndekuku kuruda kuita sei kuruda kutofiwa kwakatonzi musikana mukuru muchenjerere ende patakatozoendawo ka tichiti kwatakafamba uku tichinoninginowa musikana ariko kuSouth Africa mukuru wacho akatozodonha akangodonha zvezve akangoita kungodonha azodonha ndobva anzi azoita sei amuka. Okay. Alright, mataura kuti gore rino mashayikirwa. Ndoda kuti munditsanangurire kuti munhu ashaya uyu ndiani uyezve akashaya sei? Munhu ashaya uyu mwana wahanzvadzi yedu. Zvaakaita mwana uyu angari form 4 atopiwa mari dzekuti anyore zvese chichichana. Mwana ari kunzi akangobuda pamba kuma 3 am. Okay. Abuda 3 am vanogara kuzimuri uko. Akabva pazimuri paya mhenuta akabva netsoka ira achibva nodai neKFC apa paKFC paninga ndobva kwidza ndobva anobata mabvuku 10 off ndobva apinda namabvuku 10 off mwana wene tsoka saka ive nehembe yaive nayo mubhegi aitonzi aifamba hembe iyi achiita sei achibvarura hembe iyi ndobva anobudira nonzi chikwe kumaruwa ndobva anopinda nepamanyame bhesi paya ndobva azonobudira chitungwiza road ndobva akazobudira ndokwaakazonotsikirwa muchitungwiza road akudzoka kuti anga ari kuenda kutauni kudai akudzika kudai saka vanhu vanototengesa vanotengesa manwiwa ava paninga varoti mwana uyu takatombomubata chiti usapinde pakati pati mhepo yanga iri paari ka tatisingaikwanisi hatina kutokwanisa hatitoikwanisi hani takangosiya saka auda kudzika muchigoronga pabridge paya takunokwidza kuenda pachikwa mheni pachinhamo apo ndopakabva arohwa ndopakabva arohwa nemota akabva angofira ipapo and anga asina kana history yekuratidza kuti anomborasika njere zvaangotanga ipapo zvakatotanga ipapo ndobva atongofira ipapo saka kuzowanikwa kwake pakazongoiswa kumafacebook vanhu vachingonamira maningi ndopatakazoziva kuti mwana akatotsikwa nemota ari muchitungwiza mochari yechitungwiza sengeza 4. Okay. Iyoyo rufu urwu rwaitika gore rino iri makambozoritsvaga kuti chii chaiko ndo patakatiregai tichibatana nevana vokwabamunini vaya vakabva vauya panhamo apa asi baba ivava vanambobvira vauya kana kuya kuzobata maoko kuna mubhudhi vangu inini havanambobvira vaita sei nanhasi havana kutouya saka takazotiregai tibatane ndobva tabatana neyokwabamunini kwaya ndobva taenda pane kwatakaendawo kune mumwe muprofita tasvika kumuprofita uya ndobva atsanangura pekutanga anga ari right muprofita achitsanangura anditi ndobva ati endai motora baba wenyu ndo wandiri kuda papi pano wamuri kuti baba nhasi ndobva vanhu vakwira mukoma wakakwira nevana vokwabamunini vaya ndobva vaenda kuhwedza kuya vasvika kuhwedza ndobva uyiwa nawo baba kwakanzi ndikuda baba natete asi tete vandobva vaita sei vakaramba baba ndobva vauya vasvika ndobva vangonzi mudhara ndoda kuti ndisvike pamusha pani pako iwe zvikanzi aiwa kana muchisvika itai sehenyu svikai hapana chakaita sechakaipa tazodzokera tadzoka kumba amini muprofita yakabva anorasika futi tanzi chidzokai futi muprofita yakabva anorasika futi asi akambeya tinoda kuti ndisvike mumusha mani menyu ndobva anorasika akutaura dzimwe nyaya dzekuti endai notisi taigara kumakandeo kukaroi kumakandeo ndokwataigara nababa saka akabva anoti endai motora machira baba wenyu vaine machira chichichi chindai motora machira aya tikati machira aya tinoawana iri sezvo nguva yareba pasina munhu pamba ndobva ndakwira inini nevamwe sisi vangu vari kuchikutu ndobva tasvika zveshuwa takaenda nemumwe muprofita wana akatituma nehwani wacho vatasvika takangoona paine zvimakoko zvazviri pasi zvemachira aya ndobva tatora zvimwe zvinhu zvacho zvaakazoya otitanga kutitsanangudzira zvachoka takaona kuti hazvisiri izvo zvaari kutitsanangurira izvi isusu vanhu tiri kutoziva pane
pane nyaya isusu because anga atorasika kudhara vatangoti ngatizvisiye titsvage futi zvimwe futi. Ndi maonero enyu hanzvadzi imimi zvinhu zviri kubva papi zviri kukonzeresa nei maonero enyu mafungiro enyu nekufamba kwamaita? Maonero angu ndingati pari kubva nyaya takatopaudzwa patakambofamba kuti baba vakaudzwa kuti pane zvamunazvo asi vakaramba. Saka ndisingazivi kuti pamwe iye akatiudza pamwe akakanganisa hake asi ini ndopandakungofungirawo kuti sei vakaramba. Kana dei vanga vasina dei vakangoti chibvisai nyuka zvinhu zvenyu chibvisai kana ndinazvo plus sei vakataura kuti chii chakatanga pfuma nekufa kwevanhu. Ndo pandiri ngoona kuti ndo panenge pane nyaya question mark. Pari zvino mhuri yeZimbabwe inenge ichikuona ichida ichinzwa nyaya yenyu inosuwisa iyi nyaya inonge yatambudza dzimhuri. Ndichitaura nemi rubatsiro rwamunogona kuda nderupi kumhuri yeZimbabwe kune vanenge vachiona? Rubatsiro rwatingada tingada kuti kana pane vanokwanisawo kutibatsira nekuti tafamba tabuda mari tanzwa hatina kwatichakwanisa kuinda. Kana pane vanokwanisawo kutibatsira kunevo vanobatsirawo vacho ndo vatakukumbira kana pane vanozvikwanisa kuti vatibatsirawo. Tete muda kuwedzera pane zvataurwa nemunin'ina wenyu? Ini ndingangoti zvangu rubatsiro rwedu rwatingadi nderokuti kana paine vanogona kutibatsira vanokwanisa kutibatsirawo nokuti izvezvi zvitafamba zveshuwa taneta mari tapera kuona kuti tusvika panapa hatisina kana mari yatinayo yekuti tinofambisa nayo taneta. Aiwa mazvinzwa kaka mhuri yeZimbabwe inyaya inenge ichinetsa mhuri dzakawanda asi ukaona mhuri yepotera nekuSly Media TV zvinenge zvira kuti dambudziko iri razosvika pakukomba. Ndinoziva kuti vakawanda vanobatsira vakawanda vanotitarira varipo maprofita vana papa nevamwe vanoita zvechivanhu vanogona nyaya dzakaita seidzi. Ndidzo dzimwe dzenyaya dzatinenge ichida kuti mubatsire mupindirewo mubatsire mhuri inenge yatenderera. Izvezvi umwe akashaya vakufunga kuti muna November anotevera ndiani. Naizvozvozvo zvinhu zvinoramba zvichinetsa mhuri. Regai timbotura mafemo timbotengesa tidzoke tine hanzvadzi yana tete vandandinayo nhasi uno. At Master Key and Locks, we provide locksmith services for all your key cutting using latest state-of-the-art equipment. We program key cores to produce an original durable key for all types of cars and house keys. With this latest technology, we cut keys in 20 minutes while you wait. Days of importing lost car keys are over. Locksmith key cutting services and programming ECU cloning is our everyday business. We open locked doors for all cars and houses. We repair and install remote control programming. We have backup space for remote batteries, and we do remote leakage repair, new lock sets, key renewal and replacement, door lock and ignition repair. Call now on the numbers on your screen or visit us at 59 Central Avenue in Harare. At Master Key and
Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Tokugamuchirai zvakare pari zvino ndave nehanzvadzi yanatete vana ndichikurukura navo panapa. Regai tinzwe kutiwo ivo vanoti kudii nedambudziko iri ririmo mumhuri. Sanganai nevatariri nevateereri veSly Media TV, mozviintrodusawo muchivakwazisa tobva tapinda munyaya yedu. Makadiko mhuri yeZimbabwe. Imimiwo ndimi matototi baba vasara, ndimi baba vanotungamira mhuri iyi. Imimi mune zvamunoda kuwedzera here pane zvataurwa nehanzvadzi dzenyu? Ya, zvinongoye zvishoma shoma zvandoda tiwedzere sezvo zvimwe zvakati wande zvataurwa. Ngangoti dambudziko rakatanga 1996 pakashaya baba. Pachingoti gare gare pakabva ngozotera mukoma wangu. Pachiti gare gare futi pangoramba pachingoteedzana pachingodi pachingofa. Saka ndo zvinhu zvari kutinetsa panguva ino kuti ko chii chiri kukonzera zvinhu zvakaita saizvozvo. Saka ndodambudziko guru ratinaro iro rokufirwa. Nongoti rerufu. Handitika hanzvadzi dzenyu dzazotaura mamwe matambudziko anoitika even kumba yemukati, kumba kwavo, ekuti vane vanhu vanorara. Kuvakomana zvakamira sei? Kuvakomana ndingangoti vazhinji vanonyanya kutambudzika nenyaya yemusana. Pamusana ipapo ndo panongo okay. Apa ndichinzwa futi hanzvadzi dzenyu dzati makazombofamba muchida kuzama kugadzirisa nyaya iyi. Zvakafambawo sei imimi nekutaurawo kwenyu nekuona kwenyu nekufunga kwenyu? Ndingangoti chakaitika ndechekuti hanzvadzi dzakafamba dzichienda kumaprofita dzichiitawo kwadzinoichenda, asi zvimwe zvavakasongosangana nazvo zvavanga asingambofungiri. Ndopakasongondifonera kuti hanzvadzi tine zvinhu zvakati wande zvatiri kusangana nazvo kumaprofita zvangosangana zvakadai. Iko zvino imimi ndimi baba. Hanzvadzi dzenyu idzi dzinotarisira kwamuri kazhinji kuti munge muchibata basa iri sababa varipo sehanzvadzi hombe. Tichienda mberi tichitarisa nezviri kuitika izvi nendufu idzi dziri kuitika idzi, imimi semhuri sababa muri kufunga chii? Isusu taitofunga kuti tatsvagirawo vana sekuru vanogona kutimirirawo, vagona kutigadzirirawo musha wedu woti unake, uye tizive kuti chii chiri kumbonyatsoitika musha ngemhuri yedu. Okay. Toda kutarisa kumhuri dzenyu imimi sababa. Ivo vana venyuwo kwakamira sei? Chii chinoitika? Vane here matambudziko akaita sei iyaya ari kusangana nawo? Sevana vangu zvangu handisati ndasangana nazvo, havasati vambonyatsotaura kuti vane dambudziko rakati. Vamwe sababa vanenge vachinyara kuti ndi baba kana kuti whatever. But handisati ndambonzwa vangu zvakati wandei.
asi ndiri kunzwa kuti mwana wehanzvadzi yavo vana tete ava uyawo kuzotsikwa nemota. Uyo mwana wangu. Mwana wenyu. Ya ndikaiti taure nyaya iyoyo tichiti imimi sababa ndimi mashaikirwa nemwana uyu angati wa form 4 atoyaruka kawa. Chii chamakaona pakuita kwake kuzosvika adzame? Chiri kuitika ndechekuti chakaitika ndechekuti ini ndandisipo ndogara kuSouth Africa kuCape Town. Okay. Saka ndakazongonzwa vanasisi vavo vangofuna ngoti mwana haasi kunyatsoita zvakanaka, haasi kunyatsonzwisisa zvaari kuita. Zvikati kochii zvikanzi ari kuti ari kuona imwe face kana akazvitarisa muglass ari kuona imwe face yaanodi achiona yakasiyana nezvaari. Chichimboichi kanzi handozviri kutongoitika, ndo matauriro ari kutongoita. Saka pane musi waifanira kunzi amuke achienda kubhowera kuna mainini vacho. Because ndinogara nemudzimai kupi Cape Town. Saka paakasimuka kwakuri kusena aifanira kutoperekedzwa kusvika muMbare ningi. Saka ari kungonzi akazongobuda ega ndobva a day before. Kuti akabuda a day before kana kuti paida kuperekedzwa ipapo. Paida kuperekedzwa pacho aifanira kumuka nemukoma wake unosiyiwa kuMbare, but iye akakurumidza kumuka ndobva angoenda ega. Ndopatakazonzwa kunzi adozodi azotsikwa kuchitumbu isi. Okay. Saka anga akuita sekunge anga akurasika njere maitikira zvaangoita. Zvimwe zvese mumashure munhu anga nambofa akaita any problem. Chinhu chakangodoitika panguva shoma shoma iyo ndonga zuva rimwe chete kana ningi. Asi ari kuti iye ndikazvitarisa mugirasi ndiri kuona imwe face isiri yangu. Kwanzi ndiani face? Tomboisi. Asi imimi sababa nyaya yaitika iyi makazomboifambirawo here kuti munyatso kuona kuti chii chaitika kumwana we? Pane patakamboti fambei takangonzwa kunzi baba venyu varipi. Tikuda baba venyu ndo hatina zvimwe zvakawanda zvatogona kutaura nemi. Okay. Kuti kana baba venyu varipo. Inyaya inosuwisa. Ndinoziva kuti panoshaya vanhu zvinhu zvinenge zvichirema, zvinhu zvinorema, especially kushayikirwa nenzira yakadai. Iko zvino tirikuona matambudziko ese ari kuitika mumhuri nekundofu dzamataura dziri vanhu vachifa zvisina tsarukano. Mhuri yeZimbabwe izvozvi yakakutarisai baba. Chikumbiro chamuri kuda kuvapa ndechipi zvamurikuda kubatsirwa nazvo as a family kuti muenderere mberi musarambe muchishayikirwa nenzira dzakadai? Kumhuri yeZimbabwe tokumbirawo zvedu mari hatisisina yekuti ticharamba tichiningira because patambofamba tambobudisawo mari dzakati wandei asi pasina chinobuda. Saka tachikumbirawo kune vanokwanisa kubvisa zvinhu zvakaita saizvozvo kana zviripo vachitionera kuti zviri kufamba sei, vachitiudza kuti zvinenge zvinda nekuzvigadzisa zvinhu zvakaita saizvozvo. Imimi kana vachizoda kubatai imimi munobatika sei? I think namba dzanasisa ndo anogona kutoa. Okay. Zvakanaka. Inyaya inosuwisa. Maybe pane mamwe matambudziko anosangana nemhuri amuri kuda kuti vanasisi asina kujekesa. Munogona kunge munawo mamwe matambudziko musina kuti vanasisi zvavasirira pane zviri kuitika kumhuri. Tikangoti sekusevenza tinosenza zvedu mabasa chaiwo tichitoita mabasa nemari chaiwo asi mari dzacho zvomboshaya kuti zvombofamba sei. Saka zvinhu izvi sekuona kwenyu mimi igodo here
kana kuti ishanje dzakapinda vari kugona kunge vachibata zvakaipa izvi zvekuti havana kukwanisa kubenefita kubva kupfuma yanga ina baba venyu? Ya maonero andiri kuita ndoona sekuti vakashaya kubenefita from ngepapfuma yanga iripo iyi. Okay. Iyo pfuma iyi yakatengeswa nanamukoma vakuru avo vese vakadzama futi? Vakangotengesa zvese ndobva zvangoparara ipapo. Okay. That's fine. Then imimi maona zvese zvaitika zvaitwa nanamukoma, imimi hamuna zvamakabenefita here kubva kupfuma yababa? Ndingangoti papa nemombe dzakawanda, papa nezvigayo, papa nemagejo, papa nechii. Ndingangoti vakangosimuka vakanozvitengesa, havana kutombozotudza kuti pane mari nezvimwe zvangodi zvangodaro. Asi ini zvangu chokwadi chakanaka ndakasongonokumbirawo sekukwereta kuti ndipewo mareta, vakandipawo mareta 4,000. Asi mazuva mari yanga yakatowanda. Unoona mukoma imi makazongonokwereta? Ndakweretawo ndatongoona kuti hapana chiri kuitika. Saka vakabva vangobvuma vandobva vangondipawo mariyo. But vana mukoma ndo benefit yandakangowana ipapo. Okay. Vachiriko here vana vamwe madzikoma? Vese vakashaya. Vakashaya? Ndo vaingonzi vaifawo zvisina tsarukano? Okay. No, tinotenda mukomane kutipa nhangire mfungo wenyu nemaonero enyu panyaya iyi. Asi ndaona kuti vana tete ava vana namai vakasiyana, vana baba umwe chete. Ko imimi nana tete ava makamira sei? Baba ndiwane, ana mai vakasiyana. Vana mai vakasiyana futi navo. Asi mabatana padambudziko iri. Tatoona kuti mhuri yacho iri kutopera chaiko. Okay. Mhuri yababa vangu yese iri kutopera. Okay. Ayo, ndinotenda nekubatana kwamakaita, ndinovimba murambe makadaro nekuti imhuri shoma dzichine rudo irworo rwekuti dziite chirurango. Aiwa, tinotenda. Vadiwa vatariri, ndiyo nyaya yatanga tinayo pano paSly Media TV. Inyaya inosuwisa, inyaya yekuti muri kunze uku dzinenge dzichitambura. Asi chinonyanya kufadza yekuti vana vababa chero vana mai vakasiyana vanobatana kuti nyaya iyi vairwirire pamwe chete kuti vawane rubatsiro. Ndinoziva veSly Media TV vazhinji vanotiona munowanzo kupindira panyaya dzakadai. Tinenge chida kuti mhuri dzakadai dziwanewo rugare, dziwane zororo, dzifarewo sedzimwewo mhuri, upenyu hwavo huenderere mberi, zvinenge zvichivanetsa mudzimba zvavo dzipere. Tinenge chizwa kuti munogara muchitibata muchitibatsira panyaya dzakaita seidzidzo. Saizvozvo tinoti vakasununguka munotibata isusu veSly Media TV, tichizokuberekai kumhuri iyi kuti muibatsire. Nevamwewo vane nyaya dzakaita seidzidzi nedzimwe dzakadarika idzi, munokwanisa kutibata. Isusu veSly Media TV tinosvika panharaunda dzenyu idzodzo chiripo ripocho. Anokuonekai ndiSimbarashe wekwazvidza kana kuti Mukanya, tichisangana mune zvimwe zvirongwa. Ndinoti bye bye. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.